We are back. We are sorry, we had a network challenge, but it is sorted now. So we are waiting for your calls. I want to talk to somebody right now. I want to interpret your dream right now. Don't take them for granted. I hope you have seen the number now. What is it? Right. Good evening, Tinotenda Roseland Muzua. God bless you. So we are interpreting dreams live and we are praying with people. Last week we dealt with bad dreams and their meanings. And today we are moving on to receiving your dreams now and interpreting them. We are receiving your dream and we are interpreting them. So I hope you got the number to call on. Okay, I'm receiving messages. Right, we are online now. You can call now. Okay, let me try to return this call that is trying to come in. Hello? How are you? Hello? Yes. How are you? I'm fine, thank you. How are you? Awesome. What is your name and where are you calling from? Oh, my name is Tatenda. I'm calling from the UK. Talk to me. Okay, so I had a dream where my... can I also speak in Shona? You speak Shona? It's fine. You can speak in Shona. It's fine. Okay. Second, I got ex where my husband actually up in the kitchen mango achitoda kubika mubora. Saka game kitchen. Saka ndo baba muinga. But I'm very upset to say, but she's my best friend. But in real life, they are not friends. They are enemies. So that was the dream. Okay, there is a spirit that is trying to fight your marriage. So okay. we need to pray. We need to pray to safeguard your marriage. I don't want you to think it is that person that you are seeing in that dream. That is what we call spiritual spouses. There is somebody who is being is a spirit that is coming in with jealousy, right? To disturb. The jimbo ya munofana onge muri mimi, like the kitchen is where the wife owns. Saka, it's a battle that you are fighting. Are you still there? Yes, I'm here. It's a battle that you are between you and this spirit. Kuna argunza anofana kubuda mu marriage, because one person cannot be married in the spirit and in the natural again. Saka, this spirit is a jealous spirit that is saying, this is my husband. I am the person who is here. Okay, so how should I pray? Okay, I want to pray with you right now. Amen. But after we pray, of course, you will send me a message and I will direct you further on how to deal with that spirit. But for the sake of the call that you have made, I have to pray for you. Can I pray with you right now? Thank you, Apostle. Okay, Father, in the name of Jesus, Baba Mstara Jesu. Amen. Shokorenje notaura kuti chamabatanidza ngakurege kuwana chinoparadza. I break this spirit that is trying to come in her marriage. The spirit that is trying to come between her and her husband. I cast it out right now. Iwe mweya wetsvina
uri kuda kupunza imba yemwana waMwari, ndakukutuka nezita raJesu. Hauchisina simba pamusoro pemarriage yevaviri ava muzita raJesu. In the name of Jesus we pray. Amen. It is well. It is well. I will send you a message and I will direct you further. Your marriage must not be broken in the name of Jesus. Amen. Thank you, man of God. Okay, how many are you from your family in the UK? How many are you from your family? In the UK, it's just myself. It's just you. From my mother's side is myself, but from my father's side is two of us. Okay, who is that other person? My brother. It's my big brother. Okay. Sorry to ask, but how is his marriage? Yeah, his first marriage broke, and then the one that he's in a relationship but he's not married. Because the Spirit of the Lord was telling me that there is another relative of yours whom you are together with in the UK, and he also needs prayer in the area of marriage. Because this thing that fights marriage is in your generation. Saka Mwari vangu vari kundiudza kuti namatira zvagare imwe hama yake yaakaenda nayo ku-UK. So that is the person that I also pray for in the name of Jesus. Amen. It is well, so I will talk to you. God bless you for calling. Thank you, Apostle. God bless. Okay. So people are asking me, where is the number to call? Why can't we just write the number in the comment box there? Hello. Okay, please just check. I have put the number. I have put a caption. I've put a caption, and on the caption I wrote the number on top of this broadcast. So just check that number. Hello, good evening. Yeah, good evening, Apostle. How are you? Yeah, I'm blessed. Okay, talk to me. We are interpreting your dreams tonight. Yeah, Apostle, I always dream. You know, I'm not in Zimbabwe, but I always dream that where I grew up every time, or, you know, when I'm dreaming, it's about, you know, my village back home, that's dream, and sometimes I dream eating in the dream. So those two dreams are the ones which are... Okay, zvinhu zviri kufamba here paupenyu? Hatingati zvazvo zviri kufamba, pane ma-areas zvinomirawo zvakanaka. Okay, you are fighting against my limitations ekumusha kwenyu. Ndo zvamuri kuudzwa naMwari. You are praying about certain things that you want to accomplish, but Mwari vari kuramba vachikuratidzai kuti Mwari vari kuramba vachikuratidzai kuti hondo dzenyu dziri kubva kumusha. Okay, kwandakazvaro. So that's why the dream is being coupled in a dream yekudya. Dream yekudya, it's a dream whereby we call it spiritual poison, whereby you are being weakened. You are being weakened in your spirit. So zvamuri kutoti muri kuona imimi zvishoma pane zvamuri kufanira kuona. So the devil now knows kuti mukarota hope mune kakuchenjera kekuti hamudzitore for granted. So he is now trying to weaken your spiritual life so that you forget your dreams. Saka spiritual food yamuri kupiwa iyo, it's weakening your spiritual system. So whenever you dream eating, you have to rebuke and you have to neutralize that spiritual poison so that your spirit will always be awake and alert to the demonic and to the devil's shenanigans.
tonamata mvura chaiyo ndoinamatira ndoonwa handisanda tombodyera chinhu ipapa handikanganise zvangu ndinoedzawo asi zvinoramba zvichiita zvichingodzoka. Okay, sometimes you need somebody like me to pray for that water, because the reason why it continues to come back is simply because I need deliverance. yeah, you need somebody like me to pray for you. I'm not saying your prayers are not powerful, but if it continues, it now means you understand, right? Yeah, I get you. Okay, so let me just use you for example to take you further. When you continue dreaming in the place that you grew up at, you now need to go to the next step. Sometimes we call it a bad dream in the sense that but at the same time, then through that dream, God is also telling you to deal with your background. You know, Psalms chapter number 11, verse 3, you know, if the foundation be broken, what can the righteous do? Saka mwaranga chuza out, you are coming from a broken foundation. Wona izvinoitika. Bible shoko raMwari rinotaura kuti kuneva no namata zvifananidzo, it's a sin that God has already declared that I will judge, I will curse up to the 4th generation. So mumurimeni mimi mchaona kuti imimi ndimi generation yekutanga kuda kunyatsonamata Mwari mweya nemuzvokwadi. Saka you are already still inside the 3rd and 4th generation, so you have to really reverse. So I would love to talk to you further after this broadcast. You just send me a message and you remind me what I've talked about, then I tell you how to pray. Tomorrow makuseni toda kutofuma tichitaura imwe nyaya yekuti maratidzwa kuti what kind of a spirit attacks people from your generation. Okay. Because it's like I'm seeing it's a limitation that has been set in your family, it's in your generation. It's non-development, it's limitation that you have to be broken. But for you to deal with it well, you really have to know specifically what kind you are dealing with. So that we will do, and I will tell you how to pray further. I'll give you scriptures on how to inquire further, so that you tonight you are not going to dream just there. You are going to dream seeing what you are dealing with. Amen. God is faithful. Amen. God is faithful. He has already started it with you, so he wants to take you further. So I want to help you and mentor you to really understand how to take it further now until you get your deliverance. Amen. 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 Thank you. Okay. God bless you. God bless you, Apostle. Thank you. Okay, you're welcome. Right. So I hope people are now seeing the number. +263 774 664 135. So you can call. Somebody's asking a WhatsApp call or direct call. Any. I can receive any WhatsApp call or direct call. You can do whatever is okay with you. Whatever is okay with you. So it's moving. Don't take for granted this kind of dream. So what other dream did you dealt with as we wait for another caller? We dealt with a dream whereby you dream walking barefooted, right? When you dream walking barefooted, kana uchirota uchifamba netsoka usina kana chawakapfeka, zvazvoreva ndezvekuti security yako has been tampered with. Kana wakakurira kumusha, you know kuti ukafamba usina kupfeka chinhu, unobayiwa nemafeso, unobayiwa what else? Zvimwe zvinobaya. Hey, vakakurira kupi kwe? Zvinobaya. Zvidongi. Hello. Hello, Pastor Mascarape. Masquera zvakanaka here. Taswira mari mwezuro ndakarota rikumusha, but ndanga ndiri kugarden. Ndina mai vamugumaraini kwedu angachita zvemuhomba kana muchiziva mihomba yekuisa muriwo. Okay.
saka akaita mumba wakakwirira zvisingaiti ndikati muri kuisa mumba wenyu wakakwirira kudai so wakanyanya kukwirira achinyatsa kuronga mapotatoes ake zvakanaka nanguwo nanapepuka zvakangodaro. Okay, mugadhe mamuri mani? I can't remember. Mami kwakungori kugarden. Okay. The reason why you was worried is because garden, you know, mwari pawakasika munhu vapedza kusika Adam vakamupa vakamisa pa mugarden ndokumutita sei tend it and keep it. Those two words are deeper than what you can just read. Ipapo ndo pane. Okay, let me not confuse you. Zvazviri kungotaura ndezvekuti mugadhe renyu speaks of your life. So if somebody now begins to work in your life, it means your potential is being stolen. So you really need to pray. We need to pray for restoration of your virtue, of the power to produce. The power to produce. Because imimi Bible shoko ramwari rinokufananidzai nemunda unorimwa naJehovah. But if somebody is now coming and there is a reason why mwari vachiita kuti muve worried, muve ne question if a dream is to affect you. That's why you was asking a question kuti indava. It might not sound like you were saying, why are you doing it in my garden? But what it really means is it is in your garden where other people are coming to plant their own things, to put their own beds. Saka pane yatinoti virtue, yatinoti potential, yatinoti anointing, yatinoti zodzo. Rinofana kunge richiproducer in your life that is being taken away by the devil. Taken away from the devil. Amen. So I want us to pray right now for restoration. Can I pray with you right now for restoration? Yeah. Father, I pray for your daughter. I pray that whatever the enemy has stolen, chakabiwa nemuvengi mu life yake, chakaita kuti reduce productivity, chidzorwe right now in the name of Jesus. I decree and I declare that whatever the devil has taken away from her garden, the feeding, the manure, the potential that is supposed to produce for her businesses and her work, may it be restored right now in the name of Jesus. So tonight you are going to continue praying. You are going to reverse the result of that dream. It must not manifest, and you must harvest in your own garden. Amen. That's why Mukunoti, where you are supposed to really harvest, the harvest continues to reduce, and you end up getting what is not enough. Amen. So God bless you. I pray that God restores everything that the devil is trying to steal from your garden in Jesus' name. Amen. Okay. God bless you. God bless you too. Okay. Marco Branta la Makabalia Kadosh. Okay. So I was talking about another dream that we dealt with. Don't take for granted again a dream whereby you dream wakaita sei uchifamba usina kupfeka chino kutsoka dzako. How are you? Hello? This one is failing to connect. Okay, so ndandiri kuti ukarota uchifamba usina.
Hello, Apostle, how are you? I'm doing Spiritual father vangu vanondinamatira vatinopinda navo church. okay. So ini handikuzivei, but ndakarota imimi muripo, my spiritual father varipo, and then I was collecting money kutonge ndiri muchechi ndikukollecta mari kunge ndiri asha, and then vandakutambidzai makanditi uri kuda kuti mwari vakuitirei my daughter. Ndakati I want marriage baba. Pamanditi it is over, mundibata ruoko, and then I fell down. So handingati handikuzivei. Then a few days down andambostora seriously ndikuona paprofile picture pani paspiritual father vangu muripo. Ndakati prophet ndiani vari paprofile penyu zvakati that's my spiritual father. Ndakati ndakavarota bhandavaudza that so indeed it is my prayer point kuti I was praying for marriage. So I just wanted your prayers kuti mundibatsirewo come to pass as per my dream. Okay. I want you to send me a WhatsApp message. I will direct you what to do. It's an instruction that God was telling you to do. So I will tell you what to do to your spiritual father. Then we pray for you together. It is the season of your marriage in the name of Jesus. Amen. Amen. Thank you, Apostle. Okay, it is. Hello, How are you? I'm good, thanks. Talk to me. Yes, Apostle, please may you help me. I'm always dreaming about the rural area of where I grew up. That's my grandmother's rural area, but I didn't stay for so long there. It was just maybe for a few years. Every time that dream always keep on coming. Then it's more like I'll be drowning in water and stuff like that. Okay. Trying to swim. Okay. Baba venyu vari kupi? When I grew up, my father passed away, so I didn't know about my father. Okay. Are you married? Yes, I am. Okay. Saka kwamakakurira uku ndekwani? Ndekwa mbuya mai vamai o vababa? My mother's side. Okay. Kune mweya inorwisa vanasikana yemumvura yenjuzu. Okay. Aha. So that spirit is trying to attack your marriage. It's a spirit that kills husbands. It's a spirit that destroys marriages, and inoda kunamatwa, inoda kuworshipwa, because kwakamboitwa era yekuti yakambonamatwa mweya iyoyo yemumvura. Yes. Aha. So imimi munenge maakusarudza kuti monamata Mwari, but iyo inenge yakurwisa anybody asingadi kuramba achiworshipa, ichimurwisa health wise, ichimurwisa maritally, ichimurwisa financially. So that mukaita era yekuenda kunozvitsvaga kumaprofita enhema munoudzwa kunzi nemanjuzu motanga kuitiswa zvisiri izvo. Yes. Aha. So we just need to break that spirit so that your life will be okay without any disturbance. Oh, please, Apostle, please. Okay, let me pray for you right now. Okay, thank you. But even after the broadcast, send me a message and I will direct you further, right? Okay, thank you so much. Okay, Father, I thank you because you are revealing the deep, you are revealing the secrets, the hidden things of your people's lives through dreams, and we are here to interpret them. Baba Mstera Jesu, I break the connection between this your daughter and the spirits, the water spirits. Mweya inobva kumusha kwa mai wake, inorwisa dzinza rekumusha kwa mai wake, isingade vana varoorwe, inouraya varume, inouraya mabasa anobatwa nemaoko. Ngairegedze mwana uyu iko zvino nezita raJesu. Be set free right now in the mighty name of Jesus. Are you still there? I'm still there, amen. Okay, so it is well. May God protect you from those spirits, but you need to continue rebuking them
so that you'll not be disturbed, right? Oh, thank you so much. Okay, so remind me after the broadcast and I'll give you some prayer points to use to pray. God bless you. Oh, thank you so much, Apostle. You're welcome. My God. Upenyu hwemumwe munhu unofanira kuita zvakanaka. Go to Job chapter number 33. Job chapter number 33. Whilst we wait for another caller. Job chapter number 33. I want you to go to, okay, just read verse 14. For God speaketh once, yet twice, yet man perceiveth it not. Hanzi Mwari vanotaura vachishandisa nzira dzakasiyana siyana. Do in the interpretation. Hello. Hello. Makasimba here. Tinofara Pastor Makadini. Tiri right. Taurai neni. Inini ndakarota munin'ina wababa vangu. Tiri kumusha kwandakazvarwa. Achiuya nevarume 3. Asi pavarume ava ainditi ini ndinofanira kuroorwa nemumwe murume mudhara ndikaramba kuhope ikoko. Saka akazotora baba vangu akavadedza. Baba vangu vakati inini handikwanisi kuti ndipe mwana wangu mudhara. Ndakaramba, asi chimudhara icho ndinogara ndichichirota kuhope kwangu chichiuya mukicheni mangu chongomira, asi ndinobva ndatopepwa ndanga kunamata zvotopera. Kumusha kwenyu kwakapiwa vana vasikana kumweya wetsvina. Kune mweya wakaita covenant nevanhu vakare. Zvazvinoita ndezvekuti mweya, chinhu chese chinonzi spirit, hachishandire munhu mahara. There is no spirit that helps anybody for free. Makateereza? Ndakateereza. Saka dambudziko rakaitika tese kwatinobva nderekuti vanhu vaenda vachinobatsirwa kun'anga, vanhu vaenda vachinobatsirwa kumaprofita enhema, vamwe vachinzi, let me give you an example. Pamusha penyu panogona kunzi pari kuda kugadziriswa kuti varoyi vasapinde handiti. Obva pachererwa kana hoko 4 on 4 corners of the yard. Zvinoitika ipapo ndezvekuti pano asainwa a spirit inonzi ichichengetedza kuti pasapinde varoyi. Asi mweya iwoyo unenge wakuprotecta iwoyo unopiwa mubayiro. Mubayiro unopiwa mweya yakadaro ndeyekuti unonzi vana vasikana vedzinza irori vamadzimai ako. Inini handiudino ndakatorota ndichiuramba, asi nanhasi hanza ndaroorwa. Ndatora ne-34 years. You see now, ndo zvandiri kukutsanangurirai manje kuti hamugone kuroorwa kuphysical wild iko kuine mumwe mweya muspiritual wild uri kuti mukadzi wangu. Kutouya uchisikomira mumba menyu zvinoreva kuti mweya iwoyo utori mulife menyu. Saka hamusati makunda mweya uyu, muri kuuramba asi hamuna kuukurira. Hani mukunzwisisa? Saka ndoukurira sei? Zvine zvakuchidawo imimi muchitibatsira. Ndosaka ndiri panapa ende ndosaka muri kutondifonera inini. Zvandiri kuda kuti muite imimi ndezvekuti number 1, handidi kuti mufungidzire kuti munhu wamakaona achikuigirai murume uyu ndiye asiri right. Mundinzwa zvakanaka? Your family and in your generation that you now have to stand up. Munotokunda zvakanakisa that spirit. Saka don't even worry, you have that number. Send me WhatsApp, then you need a tailor-made instruction that I'll give you, and then I will help you to pray. You are now overcoming that spirit. Murukutozoroorwa tikanyatsowirirana gore rino pane zvinotoitika.
Amen. I receive. Yeah, pane zvinotoitika. Amen. So don't worry. Now that you know what is happening, changa chingokunonotsai ndechekuti musinganzwisise kuti chii chamuri kudhila nacho. But this one, mweya wakapiwa vana vasikana vedzinza renyu. Saka toda kuti mweya iwoyo uite sei? Uregedze. Regai ndikunamatirei. Muchazondisendera yangu message. Regai ndikunamatirei. Please, I kindly ask kuti kana ndichiri kutaura nemumwe munhu tongomirira munhu iye achingopedza wobva wapinza call yako handitika Father, in the name of Jesus, iwe mweya wechina, mweya uri kuti murume wangu chimuregedza izvozvo, chimuregedza. I receive. Chimuregedza nezita raJesu. Chimuregedza iwe mweya uri kuti mukadzi wangu, you are saying ndakamupiwa haasi mukadzi wako, iko zvino ndakukuseparata naye nezita raJesu. Amen. Izvozvo izvi chimuregedza. Chiregedzwa urorwe. Amen. Izvozvo izvi chifemereka uende. Your deliverance is happening right now. Amen. Chifemereka iwe mweya wekasekuru kanoti mwana mudiki mukadzi wako, muregedze urorwe nezita raJesu. Amen. Regedzwa right now. Amen. Zviri kutoitika. You are being delivered right now. Amen. I receive. You are being delivered right now. Ndoda kuti mubate mudumbu menyu, pane zvandiri kunzwa zviri kuitika izvozvo. Pane zviri kutoitika izvozvo. Pane pawakagara mweya iwoyo ngauchirega. Kutomoneka. Ngati pane chinhu chakufamba paside, right side. Uri kutoregedzwa, chiri kutobuda. That's the antenna that spirit was using to locate you kwese kwamunoenda. Yakukuregedza spirit iyoyo right now in the name of Jesus. Amen. Zvinozopera here. Right now in the name of Jesus. Amen. Right now in the name of Jesus. Be free. Be free. Be free. Be free. Iwe chiregedza mwana uyu. Teerera izwi raJehovha. Muri kupisa. Chiregedza mwana iyeye. Chimuregedza. Amen. Okay, ndoda kuti mugotsvaga mvura handitika ndichabodropa call yenyu, ndoda kuti mugochera mvura moisa padhuze, then mukangona mukana call again. I want to pray for that water moimwa. Manero anhasi pane zvinofanira kuitika nezita raJesu. Amen. I receive. Okay, God bless you. My God. Tanga tichiti chiko zvi. Tanga tichiverenga Bible shoko raMwari. Takachiverenga kunani? Saka Job 33:14 yati Mwari vanotaura nenzira mbiri kana nhatu, zvireva kuti Mwari vanotaura in one way or the other, asi isusu hatizvinzwisise. Nenzira dzipi? 115. In a dream. In a dream. In a vision of the night. In a vision of the night. Saka, When deep sleep falleth upon men. When deep sleep falleth upon men. In slumberings upon the bed. Paya paunenge waenda kuhope dzako. Then he openeth the ears of men. Saka Mwari vanouya vovhura nzeve dzako. And sealeth their instruction. Okay. Saka ndo zvatiri kutaura nezvazvo panapa kuti vanhu vazhinji vari kurota hope asi vari kudzitora for granted. Nekuti havasi kutoziva kuti Mwari vari kutotaura navo kuti iwe uri kunamatira chakati asi ini ndiri kuti dhila nechakati ndo chakakutadzisa kuti ubate munana wako. Bhaibheri shoko raMwari ukariverenga kubhuku yaObhedhaya 1:17 zvakare rinoti, and upon Mount Zion there shall be deliverance. Zion zvinongoreva chechi yaJesu. There shall be deliverance. And Jacob shall possess their possessions. Saka zvoreva kuti kune vamwe vanhu sometimes kana vasati vadeliviwa havagone kubata munana wavo. Saka the distance between you and your miracle sometimes is your deliverance. But also the distance between your deliverance and you is knowing what you are fighting against.
which God is revealing to you every day in your dreams, but you can't perceive it, like the Bible is saying. Do not end up at verse 23. Job here. At phone, it's fine. Whilst I'm teaching, you can call. You can call whilst I'm teaching. If there be a messenger with him, an interpreter. Saka, Bible shokora mwari ndo parako enda mberi ronoti manje. Iwewe unogona kurota. But atizi tese tinogona kurota nekuinterpreta. Ndo panouyawo isusu. Because you ukabva warota wagona kuinterpreta futi kwezitozoita basa renyu. Plus zvinoitawo futi kuti urambe uchida Mwari, urambe uchitsvaga Mwari kubudikidza nevaranda vake, sometimes even seeking the interpretation in what? In prayers and in fastings. So Bible shoko raMwari riri kuti iro, kana pakaita mutumwa waJehovha, senindauya kudai semutumwa waJehovha. If there be a messenger with God, an interpreter. An interpreter. One among 1,000. One among 1,000. Urikuona ratio yacho hatina kuunderstand. Ratio yacho na iri kutaura kuti pavanhu 1,000 panegona kuita mainterpreter mangani? One. Why am I reading this scripture? If you want to also study it further, tikuverenga Job 33 verse yani now? 23. Verse 23. So I'm reading this scripture because chinchakandi move kuti nditanga kuita dream interpretation ndechekuti in Zimbabwe, I know we have got a lot of Zimbabweans here. In Zimbabwe there is a witch doctor ari kupiwa nguva paradio ari kuinterpreta madreams. Vakomana mainterpretero anenge achita madreams akandorwadza. Look at this. The devil is cunning. Next Saturday ndiri kuya netopic yandapa musoro choko wekuti manjuzu. The false prophet of the what do we call it? The water wild. Manjuzu. A lot of people who dream evil dreams zinechekuita nemweya yenjuzu, mweya yemumvura yatinoti isusu what do we call them? We call them marine spirits. They are being given my interpretations ekuti. Okay, thank you, patience. Marine spirits. They are being given my interpretations ekuti une mushavi, una mbuya, une manjuzu. There is another common word in Shona. What did you? Okay, let me answer this one and then come back to my story. Hello. How are you? I'm fine. How are you? Ndinofara makadi taura ineni. Yari kurwiswa. Okay, taura ineni ndakukudzwa. Hello. Taura ineni ndakunzwa. Okay. Okay. Ndada kufunza kuti kurota uchitaura nehove zvinorevei? Yaiti chii hove? Handizive, ndakangosangana nayo like pakefu, but to my surprise yakanga yakutaura chirudzi chandinotaura inini. Makasangana nayo pachi? Kunge like ndingati chiko like iri pamusoro pemvura yatobuda mumvura. Okay. Chinhu chinonyanya kukosha pahope ndechekuti iwo mashoko amuri kukanganwa iwayo ndo anenge aine interpretation yacho. Okay. But imimi muri munhu wekuti muri kuda kuluwiwa. I don't know ndikati to be lured. Is it clear? Ndikushaya word reshona rekushandisa. Muda kukwezvewa. Muda kukwezverwa kumvura. Saka mauya kuzoita semunhu ari kupfimbwa nemweya wemvura. And you will discover kuti I'm actually seeing kuti it's not the only dream that you heard about mweya yekumvura. Mutori munhu wekuti munorota zvakanyanyisa nyaya dzekumvura.
saka munofanira kunamata muchiramba mweya because mukasanyatsonamata zvakanaka ndimi vanhu vanozopedzera vakunzi muri njuzu. You know the terminology kushandiswa mazuva ano yekunzi ningi njuzu, ningane njuzu, you get. So mofana kuramba mweya iwoyo, musambofa makaentertaina that kind of spirit. Musanyeberwa kunzi unoda kugadziriswa, unoda vanokuti kuita sei, kupembererwa kuti zvinhu zvenyu zvigofamba zvakanaka. You sell your generation to the devil. The devil is not your friend. Okay, Apostle. So don't worry, I want you to send me a message. Mimi muri pa stage yakanaka because muchiri kudaidzwa kuti mukunyengetedzwa kuti mubvume kuinitiate. Saka zvinhu zvinotangira kuhope, then munozo ndimi vanhu vekuti kune nganga dzacho dzekuti dzine zitofamba mastreets dzinokuloketai dzotongokudzai kuti mimi munorota zvakati, mune manjuzu, ngatigadzirisei zvinhu zvifaye muite mari yenyu, you get. But you must never entertain that kind of language. Okay, Apostle. Muri kutoda deliverance from that spirit. Okay, Apostle. So I will pray with you and I will direct you. Manero anhasi munofanira njakudzai how to call that spirit and explain to that spirit kuti ini ndiri waJesu ndakatengwa neropa, siyana neni zvachose. I will give you prayer points to use. Okay, Apostle. Okay, God bless you. Later. Okay, so yeah, marine spirits. I'm coming next week. Be ready for me on Saturday next week. I'm just coming to address Manjuzu chat. And I will tell you how deceptive. That is one of the most dangerous weapons of the devil in the last days. Amen. How people are being lied to and are being lured into water spirits. A lot are being initiated, and it's now dangerous because it has entered even in church. So we really have to deal with it, and we really have to tufana kufumura mweya iwoyo. Iwenene tufana kubatsirana. If you see, I'm going to put a poster. See that poster, share with your friends, with your relatives. Check the time. Maybe we'll talk to Sis Melly and we'll do it midweek. But I would love to really come and address that issue. Kwa kutoparidzwa kunzi kana uchirota uchirara nemurume kana uchirota uri kumvura harisi bad dream, zvinongoreva kuti une mweya uri kuda kuita sei, uri kugadziriswa. There is an English word. You need to appease the spirits. Let me tell you something. Ndokuenda mucovenant na Satan. Ikoko ndokupinda mucovenant. And next week I will show you through marine spirits and that manjuzu issue why vakadzi vachimanifesta steric in church. I deliberately didn't explained it on one of the topics ndichinetswa nevanhu kuti ndi explain because I wanted to bring it in panyaya manjuzu, because there is a reason why women manifest a lot in church. The answer is linked to manjuzu. The answer is linked to mweya yekumvura. Look at this. Oh, I don't want to start it today. We are coming with that subject, and I will show you this subject. Okay? God bless you. So, do we still have people calling? Or at least we say we have done something today? Okay. So please, okay, let me hear. How many have heard what I'm talking about? Hello? Hello, Apostle. How are you? I'm good, Magadi. Tinofara. Taurai nini? Apostle, ndapewa namba zenyu nemning'ina wangu. Okay. I've been having a challenge yekuti
pese pandinozama kuti ndinyatsoshinga kunamata kuverenga bhaibheri ndichitsvaga Mwari, almost every time yandinowedzera kunamata ndinoita hope dzakangofanana, inappropriate dreams sekuti dzinondinetsa kuti koini ndava. Ndakasvika pamuti koini ndava sei pese pandoti ndinyatsotsvaga Mwari, kwete kuti ndamboregera, but like going deeper in relationship with God. Ndinoramba ndichiita reoccurring inappropriate dreams. Okay. What kind of dreams that are recurring? They are sexual type of dreams. Okay. Yeah, imimi murukutotaurwa nemina Mwari. Because the more you go deeper in God, the more you rise spiritually, right? And the more you rise spiritually, the more you see what the devil is doing in your life. Saka, yes, it's a bad dream, but now amabva pa level yekuboekana nawo. Makufana kwenda pa level yekutenda Mwari kuti Mwari ndokutendai mandiratidza, this is what is happening in your life. Okay. Muri kurwiswa nema spiritual husbands. That's your problem. Amufane kutya nawo, mufana kutofara kuti at least mazviziva. Because the devil's power is in operating in secrecy. Kune vanhu vakawanda vanorota that dream ramunorota. Imimi zvinotoitika. The only reason why you see it when you go deeper in God is because munenge maita sekuti mahita your spiritual life. So zvinofumuka, zviri kuitwa na Satan zvinofumuka. So now you need to go to another dimension manje yekuchinzwisisa kuti now that I know what is fighting me, I need deliverance. Yes. Saka, you need deliverance. Where are you? Okay. Can you come to church tomorrow? Ndekupi, Apostle? Okay. Tomorrow I will be preaching in Goromonzi. Goromonzi, I don't know which is closer to you, Harare or Goromonzi. Actually, it's very deep into Goromonzi. Okay, in Harare we are at State Lottery. In Harare we are at State Lottery Hall, opposite townhouse. We start at 1 p.m. Okay, all right. Okay, I want to pray with you tomorrow. I want to cast out that spiritual husband and you go free. So send me a message and I send you the full details, right? After this, wonderful. I'm live right now. I'm praying for people live. So it's fine. You can send me after the live broadcast. God bless you. God bless you. Thank you. Oh, so I suppose you don't have time for one more? It's fine. You can bring it on. That's what I'm doing right now. Those are nekuti pane dzimwe hope dzandakarota a man of God achiti kwandiri, God is calling you, he's saying come to me. Ndibva ndati but ndozvandiri kuita one, I'm trying, ndikuita mafast, I'm praying, I'm meditating on the word, saka ndikurasika papi. Ndobva zvanzi God is saying run, don't walk, run to me. Saka handina kunzwisisa futi kuti what does that mean to run to him, and yet I'm already doing the best I can. I'm doing my fast and ndakumbogona kuita before, but now ndikuita my absolute fast. I'm spending time in the word. Saka, what does that mean? What does that look like? Okay, now it's another dimension of relationship with God that you are being called into. Saka, imimi manje amufanire kuchiti kuna Mwari ndiri kuita the best that I can if God is saying go deeper or go higher. Because what happens in this, let me show you something. Bible shokuna Mwari kuna 1 Kings chapter number 19 rinotaura pamusoro pekuti Elijah unoudza mambo Ahab kuti mhanya kuJezreel nekuti ukanonoka kumhanya uchanaiwa nemvura. Iye apedza kuprofita kuti mvura iri kutoya kuzonaya, anokwira gomo kunonamatira mvura yawo profita kuti iri kuda kunaya. But the mystery that I want to show you there is mukaramba muchiverenga muchaona kuti they are what we call weights, they are what we call units, prayer units, they are what we call
Like, the shekels of the temple. Zvazvinoreva izvo zviya zviya ndezvekuti for every problem there is okay, rega ndikurerutsirei kuti ndisakuconfuse. Makambotenga nyama mubhucha rinoyerwa nyama nemaweights? Kuti muti mimi eat 10 kg kune kwaiswa simbi ine weight inorema sei? 10 kg. So what it means is maybe God is saying answer yenyu inogona kunge ichirema maybe 10 kg, imi murema isa kana 7 kgs. So to on your side, imi munogona kunge muchifungidzira kuti I have put a lot, yet you are 3 kgs away from your answer. Saka Mwari vari kuti what you are doing it well, but what you are asking for and what you need deliverance from requires certain units of prayer or certain units of sacrifices. Okay. So that's what God is saying to you. Okay. We'll talk more because there is a lot that I have to tell you, but because of the program that I'm having, I will talk to you tomorrow since you said you can come. Okay, thank you, Apostle. So just up me and I'll reply you. God bless you. Okay, God bless you. Thank you. My God. Okay, let's listen to this. So I hope you are doing well. I wasn't able to call Pamamuripa live. I wanted to ask something. I've had a couple of dreams. Me ne munondro kudanana naye, we had similar dreams. Iya akamborota tiri kuchata. Ndobva iya asvika pavhenyu ndisati ndasvika. Saka hanzi pavhenyu paipai kuseremoni. Papa netuvana twaitambisa tumadecorations pamuchato chichichi. And then hanzi nini ndakadelaywa kuuya kuseremoni. Please just let me know if this audio is clear. Ndiye kuseremoni. Saka akapepuka ndisati ndauya kuseremoni. And then inino ndakamborota tichiti tiri kuchata. And then tichiti tiri kuchata. And then I realized kuti one of my dresses yeku reception, if I'm not mistaken, was missing. Ndobva ndati regaiti manichi kune munhu akandigadzirira rimwe dress rekutanga tonogadzirisa dress rechitunhu. This was the same day of the wedding. Saka ndakabva ndaenda nebridal team yangu kune munhu yoyo. Saka bva tangotigadzirira kadress pana ndakabata kamwana kamusikana. Hanzi kuti kangari kangu or not. So pakuti tichiudze groom, which was my boyfriend wandinaye, kuti tichimuudza kuti pane kwatambopfuura nako tichanonoka. We were trying to reach him. We couldn't reach him. Ndakapepuka tisati tataura naye kuti timuudze kuti tichanonoka kumuchato. That's number 2. Then the other time ndakarota me and him tiri mota yaitonga chiskoro chipickup truck tiri kufront, but hembe dzatakapfeka ndakapfeka gauni yakapfeka suit, but hembe dzacho inini gauni rangu ranga kutotangira ngari netsvina here ameno. So the first 2 dreams dzatakaita dzakada kufanana, it was showing kuti there was a bit of delay, and the delay was from my side. Kuti iye akakasira kusvika kuceremony, ine ndakanonoka kusvika, akapepuka ndisati ndasvika. Second dream randakaita, same thing, kuti dress rangu was missing. And then we couldn't reach him kuti timuudze kuti we are not going to come to the ceremony on time. So I don't know. There were also so many dreams that I do not understand. And sometimes I worry, are we not meant to get married here?
kana kuti there are things in the way that are stopping, you know, because most of the dreams I've had or we have had concerning our wedding day, they were not good. So we don't know what is it something we're supposed to pray for, what there are delays in the way, or maybe we are not meant to be together. It's one of those things. And then also, way in the past, I used to have dreams. I thought I was going to marry this person, one of my exes. That Mono, he cheated and kept cheating. Then we broke up. So sometimes now it's a bit of confusion. Maybe ex was the right person, but at the wrong time, then now I'm here. I don't know. Sometimes I feel confused. It's something I think about every single day. Should I get married to the person I'm with today? I don't know. Then dzimwe hope dzinondinetsa ndakadzidza kanenge So we are just trying to increase the volume so that it will be... This concerns my mom. So okay, let me first interpret the dream that she sent on audio. She was trying to call all along, then she sent an audio. This person is meant to marry this munhu waari kutodana naye waari kufambidzana naye, but pane hondo yake ndeyekuti iye akarodzwa as a wife of something spiritual. So all these dreams that are going to say, Mwari vari kuedza nepese pavanokwanisa kumuudza kuti you need deliverance to be married. It's a very, very, very straightforward dream. She's being attacked. Her wedding day is being attacked and being delayed. So, okay, so she needs deliverance. Simple, from this spiritual spouse that is saying you won't get married because you are already my wife. Hasn't it? So that's the interpretation of this dream. So let's hear the next dream. So dzekutanga ndakarota, I don't remember the place we were, but twaita kunge kukumba kwedu. And then she was cooking a snake. Vaibika nyoka zviya zvokuti vaitoicheka cheka kunge vari kucheka fish. Okay. Vari kucheka fish. Zvichiita kunge zviri normal kwavari. So then I was looking at her kuti vari kucheka nyoka. To her it was normal. Vaitoicheka vachitoibika vachitonge vari kubika fish vachito. Okay, maybe let me answer this person. I don't know whether it's a call or what. Okay, let me try. Hello, talk to me. Prophet ndine hope dzandina. Okay, taurai neni. Saka ndakarota. Hello, talk to me. Muri kundinzwa ere? Yes, ndikukunzwa. Okay, taurai neni. Yeah, saka ndakarota amai vangu vauya muhope. Saka vauya muhope ndakavarota vachitsvaga key. Yes, ndikukunzwa. Saka vaitsvaga key, ndapepuka ndikati nei mama muri kuitei? Mama vangu ndobva vatiti ndikutsvaga key. Ndikati ko mutsvaga key. Saka vaitsvaga
See, she's speaking as it is coming live also. ndobva vanditi kiya ndikutsvaga ndeye padhoo ndakubuda ndichienda ku I think she's using two devices at the same time. Can you switch off maybe switch off the live so that we'll hear your call? Are you hearing me? I don't think that's what I Yeah, I can hear you, Prof. Okay, but there is a lot of feedback. I think switch off. Okay, now speak. You are clear now. Okay, regai nditaure ndakarota ndakarara saka mai vangu vanga vachitsvaga key ndobva ndapepuka ndati muri kutsvagei ndobva vati ndiri kutsvaga key yepadhoo ndakati ko key yepadhoo munenge itsvaga usiku kudai zvaita sessions ndabuda panze ndichienda kutoilet asi pana ndiri panze ndanga ndichida kurobwa asi ndakurumidza kupunyuka ndobva ndadzoka mubaba ndakiya ndobva ndasvikokanda makey saka handisi kuziva pana makanda saka vakaramba vachibhanyangura hembe vachidhiridza hembe dzose vachitsvaga saka ndakazongopepuka key isina kuwanikwa ya ndozvandakangorota chita asi mai yangu vakashaya 2017. Okay, key yanga iri yepai? Yanga iri yepamain door. Okay, a house speaks of your life, huh? But ukaona uchirota uchinzi uri kushayiwa key, right? Bible shoko raMwari, if you read Matthew 16 verse 18, 19, rinoti iro, and I will give you the keys of the kingdom, and whatsoever you shall bind on earth shall be bound, whatever. So key speaks of authority over your life. So that means you don't have control over what happens in your life. Zvinhu zvinongoitika because somebody is in authority over your life. So you have to dethrone that person, that king that wants to reign over you and determine what happens in your life instead of your will and your wishes and your desires to happen in your life. Saka ndiri kuedza kutaura kuti makagarirwa panonzi pagedhi, makagarirwa gedhi. So kana munhu akagarirwa gedhi, you read the Bible, 2 Kings chapter number 7, Bible rinoti hakuna aipinda kana kubuda nekuti vakanga papaine siege vaingonogara pagedhi. If your gate is possessed, your life is possessed. That's why tichiti he who owns the gate controls the city. Saka guta rine richitaura upenyu hwenyu. So your life is being determined by somebody. Let me just say, somebody is determining your life. That's why zvamunoda imimi handizvo zvinoitika always. Zvinodiwawo nevamwe vanhu ndo zvinenge zvichiitika mulife yenyu. So you have to possess back those keys by mastering the word of God, being filled by the word of God, and you decree and you declare that the Bible says, behold, I give you power. The word power there is the word authority. It's exousia, it's authority. To trample against upon snakes and scorpions. Kuto claim that's who you are, but you have to claim it, you have to be aware of it, and you have to declare it, confess it, and use it to dethrone whoever is manipulating your destiny and controlling what happens in your life. Amen. Saka it's also not just you, but it's like a household wickedness. It's like affecting your whole household. Are you married? Yeah. Where is your mother, the mother that you was dreaming about? Vakashaya 2017. Or Vakashaya 2017. Yeah. So that makes it that spirit is busy killing everything that must be alive in your life. Don't also entertain dead people in your life, because the devil brings the spirit of death through our dead loved ones. When you, I don't want to say through our dead loved ones, he uses their images.
to bring in, when we entertain them, when we accept them, we are accepting something that is bad. He knows they are our dead loved ones, and we have a soft spot in our hearts for them, so he takes their images and uses them. That's why even the devil manifests as an angel of light. Saka argo appear as a good person, yet is just masquerading. But the area ya akanyanya kuataka ndeye authority over your life. Okay, so I'd like to pray with you. Make sure you send me a message and I call you back after this service. I want to pray for you, and I'll tell you how to pray also to regain authority over your life. Don't allow fate to determine what happens in your life. Don't live your life to fate, rather, but you have to determine what happens in your life. God has given you that authority as a child of God. Okay, Mazvita Baba. Have you just had a birthday? Yes, When was your birthday? 12 August. Okay, did you celebrate it? I didn't celebrate, but I just went for photo shoot only because I did not have money. Okay. May God start a new life with you. Even as you celebrated your birthday, may it be a new life and a new beginning. May you become a person in charge of his life, a person in control, in total control of your destiny. May nobody manipulate your destiny. May nobody manipulate your life. May nobody manipulate even your heart's desires. Let your life be by your terms, not by the devil's terms, in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Text me and I'll give you some prayer points to use. You have to dethrone that king and become the king of your life. God bless you. Amen. Okay, thank you very much. You are welcome. Touch the energy. What were we talking about? We were listening to an audio. Okay. Let me. Pastor Magadi, Apostle Magadi, I've been trying to call, but it seems I'm unlucky with the calls. Okay. Inini my problem is ndinorota and pamwe pachona pa ndinorota zvinhu zvinoitika, especially when like bad things are about to happen. Pane pamwe ndinoita mavisions okuti ndinchirota continuous, maybe every day kana ndichijamba madesi kusvika that thing chaitika. Ndaimbove ndisingatarise hope dzangu ndingoti ndizvo zvinenge zvangoitika. Then ndakazoona kuti zvona aiwa pamwe pachona ndinoita kamwe kakuratidzwa. Though on my side I feel like I don't understand my dreams and handinzwisise nyaya yezviroto izvi. So of late recent ndakarota like ndiri mune nzvimbo yandisingazivi, but ndaiona ndichitofamba ndikabva ndaona mhuka like maelephants akawanda dzichiuya dzichimhanya, ndikati vanhu, but vanhu vandaitaura navo ndasingavaoni. Ndaizviona tiri kufamba, but vanhu vandandinavo ndasingavaoni. Chitoti honai maelephants ari kuuya, tichaatakwa nhasi. Then pakuuya kwaita nzodzi edza dzichiita huruva dzichimhanya, ndakaona dzichimhanya dzichienda nerimwe divi dzisingauye kuzoataka inini. Then pandakazotarisa kuti ndicheuke ndakaonawo dzimwe mhuka dzakaita sana mahipo, marhinoceros, chichi dzimwe mhukawo dzakawanda. Then ndikabva ndatarisa the other side kwaimhanyira uyu, ndiko kwandakaona kunge kwanga kune mvura yakawanda, like izvozvo dam kana kuti rwizi here, kwakune mvura yakawanda. Ndikati mhuka idza dzichida kuataka isusu, dzikuda nyasei dziri kumhanya uko ndiko kune mvura yadzo, dzikuda nomwa mvura. Ndikati alright, ndazviona. I didn't understand that dream. Then nezuro chai ndakarota ndiri kustand kwedu chaiko, handiti kuZimbabwe, but pane zigomba like toilet pit ranga racherwa. Mukati momo pandakaenda ndichitonoona, ndaiona kunge ndiri kuona ndiri from somewhere, ndichiona that vision isashumbe. Okay, so I hope you are listening like you promised, the one with the audio that we are listening to. The first one where you dream zvinhu zvinoitika but zvakashata, wozvichengeta kusvika zvaitika iwe watombozviona. That might mean God has anointed you to be the deliverer of your family, but you are letting bad things happen. Mwari vari kutokuratidza kuti udile nazvo.
let me tell you something. There is something that we call priesthood. Chinhu chinonzi priesthood zvinongoreva kuti panyika panofanira kunge paine munhu anokonzeresa zviri kuda kuitika from the realm of the spirit, either kuti zviitike kana kuti zvisaitike. Kana zvakanaka, we have to stop it. Kana zvakashata, kana zvakanaka, we have to allow it. Kana zvakashata, we have to stop it. So kuti Mwari vanotanga vakuratidza, it means there is a topic, there is a subject that I've taught, I think it's on our YouTube, that I titled Dealing with the Revealed. It's either YouTube or our Telegram channel. Just look for Apostle Trimano, YouTube, Telegram or YouTube. I taught about how to deal with the revealed. So you have to know how to deal with a dream, whether good or bad. You have to understand how to deal with it. Saka pamwe pacho zvinhu zvakashata unotozviona, iwe uchifanira kuzvimisa, wozviregedza. Ndo panozonzwa vanhu matopa rufu, mana akutoti ufunge ndakarota tiri panhamo, ufunge ndakarota tichiviga munhu, ufunge ndakarota takaungana, I didn't know kuti ndo zvekutotaurika. So it's always very important to seek interpretation of dreams. If they are bad, seek interpretation and know what you have to deal with and know how to deal with it. The second one is simply a spirit is kutaura ndi munzvimbo, mu territory yevaridzi. When I say territory yevaridzi, I don't necessarily mean that you are not supposed to be there. But what you have to understand is, kana unoda kuziva kuti hapana nzvimbo isina munhu. I'm just using a natural example. Inini ndinobva kumusha, ndakurira kumusha kwachota. But kana uchida kuziva kuti, kana unoda kuziva kuti sango randakatsika nderani, unongotora demo utanga kutema chete. Madhara akangonzwa kuti go, muridzi weteritori iyoyo anouya. Wosikocheka kuti ndiani ari kutema muti muteritori yangu. Nyange muri musango munenge muine muridzi. The same happens in the realm of the spirit. Hakuna territory isina ma principalities. So when you enter into a territory, takambogara imwe nzvimbo, yaigara imwe ng'anga, it's very popular muHarare. So the time that we arrived in that area, the very night that we arrived in that area, I had a dream. Vanhu vakaita queue vachipinda because paipindwa nemaboom gate. Paive nemaboom gate. Takaita vision vanhu vari paboom gate vakaita queue. So I asked God, what are they doing? Because ndafungidzira kuti vapedza mabasa vakudzoka kumba kuzozorora. Then God said, no, they are not entering as coming from work. Vanhu vari kupinda mu territory, but hakuna anopinda pagedhi apo asina kusubmita kumweya wenzvimbo iyoyi. Saka it's either you submit pagedhi or kana usingade kusubmita unofanira kudzokera. So I'm just using those examples to show you that a lion represents territorial dominance, territorial dominance. So there is a spirit iri kuti mauyawo masvika mu territory medu, asa hamusi kuda kuzvisubmita kwatiri. So you have to understand how to address territorial spirits when you enter into a territory. Wabona ero kuti kune vanhu vekuti vakabva mune dzimwe nyika vachienda mune dzimwe nyika kana mune rimwe guta achinogara mune rimwe guta, zvinhu zvinongochinja, zvinhu zvinongooma from nowhere. It's because of territorial spirits, principalities and territorial spirits anenge achida kuti usubmite. That's why you discover kuti Abraham achifamba kubva from the Ur of the Chaldeans kwaaibva achienda kunyika yakaratidzwa naMwari yeKenani. Paakaziva kuti apinda muKenani, the first thing that he did was he raised an altar. Why is he raising an altar? Bible shoko raMwari kuna Genesis 12 verse number 7. Rinoti kudii? Genesis 12 verse 7. And it came to pass, when he was come near to enter into Egypt, that he said unto Sarai his wife, behold, now Are you reading Genesis chapter 12 verse 7? And the Lord appeared unto Abraham and said, Unto thy seed will I give this land. And there builded he an altar unto the Lord, who appeared unto him. So Abraham is building an altar unto the Lord who appeared unto him. Izvozvo zvinoreva kuti munyika iyoyo mune vamwari.
asi iye ari kuenda namwari wake onovakira mwari wake aritari. What is an altar? An altar is a landing spot for spirits. So zvoreva kuti vagari vemu vakanga vakatovakawo ma-altars kuva mwari vavo, but uyo ana mwari wake haasi kutanga kuvaka asati avaka altar. He had a culture of raising altars, then build a tent. Raise an altar, then erect a tent. It's not tent, then altar. It's altar, then tent. Because chinotanga ku-acknowledge mwari wako, womutendera. Haazi mwari wako in every territory. Unofana kutomuudza kuti you are still my God even in this territory. So ikoko kunzvimbo yamakaenda kunovaka kuna vamwari veku, kune ma-principalities eku ari kuti mapinda munzvimbo yedu. So that's when you begin to see things beginning to go hard on. Mari inotanga kungoshaika. Vanhu vazhinji they struggle to build, but to buy a stand and to put a foundation means munhu anenge aine ability, but pano pazvinongonofoirira, pane pazvinongonomirira. So it's because people don't understand spiritual principles. So that's what you have to do. So I would that you also get in touch and I direct you on how to do this thing, even in that new stand of yours. Oh, kabaruko satele bohosa kabranda. Maybe one more, then we close. That's the time we send it. Good evening, Apostle. Kokurota uchipiwa mvura iri muchirongo yakachena. Wambotanga uchitsvaga mvura. Ndakambotanga chirota ndichitsvaga mvura. But mvura yandaiwana yanga ine tsvina, ndichimwira mukapu dzine tsvina. Chibva ndazopiwa mvura yanga yakachena. Zvinzi autsvaga mvura ikatikupe mvura. Kandapiwa mvura yanga yakachena iri muchirongo. Saka pandakapiwa mvura papa ine vanhu vanga vakawanda vachipemberera kupiwa mvura kwandandakaita. Pamwe mbuya wangu akashaya, mai bababa. Ndokati ndiani kwambopiwa mvura vanhu vachifara. Zvikazoni zvari mwana wangu. Dzingava dziri hope dzakashata here kana kuti dzingava dziri hope dzakanaka. Nekurota futi ndichibuda mumba ndokiya madhoo ndobuda nawo maki ndoenda nawo. Nekurota futi ndichidyara chibage nebadza. Ndichiti chibage changu ichi chiri kubuda zvakanaka but chakatarangana. Ndega ndichiita chekuwedzeredza ndichidyara nebadza ndichitotora chibage ndichitimba makomba ndodyara chimwe chibage. Okay, the first one is a bad dream. Why? Because kuri kutsvagwa munhu anosvikirwa. Kuri kutsvagwa a spirit medium from water spirits. So you really have to be careful and refuse that kind of transaction. Satambire mvura iyoyo. The reason why we never heard who gave you that water was because maybe if you saw who gave you that water, you are going to say, I don't need this help. Saka waitwa lured. Zvishoma uchimboita ngori kupiwa yakasviba but yakachena disguise kungoti bedzi. Pauchaona yakachena obva wati wow, yawe yakadii manje. Yakachena obva wagamuchira, yet you are being lured to be a spirit medium. So you have to refuse that. You have to refuse that. Richipirira chanzi hanzi aiwa iro ndiri kupedzera. Mweya iwoyo yoda kubuditsa mumba. Kubuditsa mumba kuti So you have to be very careful. Those are spirits dzisingade kuti munhu agare mumba because une wa busy wa shrine priest. So you have to refuse that. But the last one is a good dream. Marango kudza kuti your heavens are open to start doing something. Sowing might mean to start a business or there is a door that will open for you so that you begin to do something new in your life. But kudarangana ingoku kudarangana kunonzi kuita sekukaurura. Means your life is being altered, but you have to be very careful of demonic manipulations. Saka vanhu vachada kufona vakusenda audio. People are sending audios. Okay, so it is well. I hope I have helped somebody. Ndine vanhu vandinawo panapa kuZimbabwe dzaakota 9 havasati vadya sapa.
saka maziso awo akutaura kuti vanenge vaane nzara. So I want to thank Sis Melly for giving us this platform to preach the word of God and to deliver God's people through a platform. May God bless her and may God increase her in Jesus' mighty name. I hope I don't have anybody whom I left outside. Wandisina kutaura naye, and I'm so sure to my audios and a lot of messages. I just tried to click anema audio so that we can hear together. I'm receiving your messages and I'll be replying each and every message right now, so that somebody is saying you interpreted one dream. Then dzimwe hope dzinondinetsa ndakadzita kanenge ka 3 hope idzodzo. This concerns my mom. So dzekutanga ndakarota, I don't remember the place we were, but twaita kunge kukumba kwedu. And then she was cooking a snake. Vaibika nyoka zviya zvokuti vaitoicheka cheka kunge vari kucheka fish, zvichiita kunge zviri normal kwavari. So inini I was looking at her kuti vari kucheka nyoka. To her it was normal. Vaitoicheka vachitoibika vachitonge vari kubika fish vachito, it was normal to her. And then the second time ndakarota kuti tiri kumba and vaicheka nyama, but nyama iyi yanga isinganyatsonzwisisika, to say the least. Yanga yakada kuita kunge pork, but I knew it wasn't pork. Ndobva vandipa imwe nyama yemva, vandisira nyama yemplate. Nyama yanga isina kubikwa, yanga iri mazipisi, but I could not understand kuti why vakandipa nyama yemva vandisira plate. Nyama yanga isina kubikwa and yanga isinganzwisisike kuti nyama why. And I think kutopiwa kwandakaita yaita kunge iri kutonzi iri kutosevwa kunzi ndidye, but ndakabata plate iya ndichitoenda kurumu kwangu ndichita kunge ndatopiwa namama nyama yange iri yameno. Handinyatsozvinzwisisa. Then nhasi ndobva ndarota tiri kumba futi. Ndobva paita kunge mamune zinyoka mumba muya, and kunge it was somebody's pet snake. Ranga rizombe zinyoka riya. So it's like my mom knew about the snake and she didn't really care about the snake. It was normal to her. Then nyoka yetonge yange iri muyameno passage, but yange iri mushit ichitonge yakavhena meno. Saka ndaenda kupfuura mupassage muya ndachingofunga kuti ringori shit. Pakuda kucrossa paipai ndabva ndapiringishwa. Ndobva ndarealize kuti mune nyoka. Ndobva ndaenda zvekuvhunduka zviya kuti mune nyoka. But my mom didn't look like she was shocked. It was normal food, So I don't know what it means, and I do not want to overthink as well. So please help me. I don't know. Okay, that is good. Okay, you are just fighting against the generational witchcraft. And this is witchcraft that flows from generation to generation. So I wouldn't want to say much on live. So like we are talking right now, I will help you, and I will help you get delivered from that kind of spirit that is haunting your generation. In every generation, there is always an evil spirit that want to have what you call a medium, whether witchcraft or unganga or mudzinza rega rega Satan unongoda munhu anomira
anonzi chi sempurisita. Just like God needs priests, the devil also needs priests, and there are things that must flow in every generation, So I'm going to talk to you privately, then I explain to you how to deal with this thing. God bless you. So I think we are done, right? I think we are done. Panaona dream rambo type here pamwe. I'm seeing some people saying we can't get through code dreaming this, but I couldn't read their comments. Pane okay. Hanzi code dreaming hanging white curtains. Mwea wenjuzu. You need deliverance from marine spirits. Somebody is saying Ndorota ndichijga. Okay, that spiritual poisoning, you are being weakened, your prayer life, you are being weakened, your spiritual life, so that when the devil attacks, you won't see it. Then somebody said kokorota uchitakunge uchinamatira vanhu kuti vayambuke simply means it's an encounter, which means you had a visitation. God's presence was with you, and it was an opportunity for you to pray for anything that you needed, and God would answer you. And also it was also an opportunity to bring your friends, your relatives who have issues on the altar of God, so that God will hear them for your sake or on your behalf. And if it continues, it might mean God is calling you to his work. I would love to talk to you, Tinotenda Mapfumo. I'd love to talk to you. Send me a WhatsApp so that we talk further. Kuroterwa uchitandaniswa nebenzi. Kuroterwa uchitandaniswa nebenzi. It just simply means you struggle in your life if you don't deal with that spirit. Mweya udongo tu ushupike, ushungurudzike, ushupike mlife yako, urege kuva nenzvimbo yaunoitirawo zvinhu zvako. You are being chased from your area of destiny. Okay, now pandangotanga kuverenga akunaya madreams acho ipapo. Hello Apostle Makadishu. Ndada kungotaurawo nehope dzandakarota dzandinogara ndichirota. Pekutanga ndakarota ndaenda pamarket tange pari pamusika pachitengeswa machira achanga ane makala akasiyana siyana. Ini ndobva ndatora machira ewhite, ndobva ndapepuka. Ndakazorota kuti ndane machira iwayo ndichasona, ndichapendera, ndichita handiti machira anenge abharuka, ndida machira anenge akapenderwa. Ndikatora machira ayo ndakatanga kuasona ese, ndobva ndapendera ese. Handizivi kuti zvingarevei, ndinogara ndichingozirota. Yeah, that's being lured to be initiated into water spirits again. Uyu ndo mweya uri kutonga naindunyeba. This is the spirit that is reigning because vanhu vaugamuchira. That's why I was also saying I will deal with it and show you why women manifest more than men in church. I'm not saying the devil does not use men or attack men, but I'm saying I will show you the reason as I will be explaining. Women are under attack. Women are being attacked too dangerously by water spirits. So you need deliverance from water spirits, because iwewe uri kuita problem yekuti kuhope dzako uri kutocooperator, uri kutopiwa ma-instructions uchitocooperator. Uchapedzera wazonotenga machira machena wotonzwa ane machira ako mumba. Then you have created a point of contact with those spirits, which is initiation and covenant with water spirits, which is dangerous. So you need deliverance from water spirits. Imi vanwe matamziko evana apere. We will continue when we continue. I hope I have helped somebody. Let me answer. I'm seeing another writing.
hanzi zvoni ini hope dzanditambudza ko ukarota max ako ko ukarota max akomana mangani ukarota max zviriko. Am I still live? Oh, I think I have. Okay, hanzi ukarota max ako. These are spiritual spouses. Ziri kungo masquerada as your exes so that you accept them. It's one spirit that is changing faces. So don't entertain your exes. They are not your exes. Okay. Good evening, Apostle. Kokurota munhu uri amongst leaders like ministers. Yeah, zvinorevei. Okay, that means there is a grace and an anointing for greatness in you. Greatness has been released in you. You just need now to understand how to pray, to walk in it. So I will talk to you. Make sure you talk to me after the broadcast, and I show you how to pray to manifest greatness that has already been released into your life. Tatenda evening, men of God. Kokurota ndichigerwa musoro ku one side. Kurota uchigerwa musoro zvinongoreva kuti watorerwa glory, watorerwa simba rinogonesa kuti zvinhu zvifambe mulife. If you read your Bible in the book of 1 Corinthians, Paul anoti vakadzi havafanira kugerwa zuda nekuti their hair is what? Their glory. Saka in the realms of the spirit, vhudzi rinomirira glory, rinotaura simba rinogonesa. Let me just call it anointing of virtue, right? So ukamuka wakagerwa, kutomuka wakatogerwa chaiko, wabirwa something chinoita kuti zvinhu zvifambe. Unoona torambwa, iwangu wakaroorwa, unoona kutodzingwa basa, business rinogona kubroka, because chaigonesa kuti zvinhu zviendeke mulife yako chabiwa chako. Ndokunonzi kutorerwa zvinhu. After that unopinda murealm yekushandiswa nawo naSatan. Apostle kokugara ndichirota trying to cross a bridge, ndichitambudzika kuita cross, ndine mwana wangu kumusana, or always dreaming trying to cross a river. I then cross hangu, but after lots of struggling or worry. So zvinoreva kuti you struggle in your life. Ukurwisana nemweya we-anti-development usingade kuti ubudirire. So if you struggle to cross a river, like you are saying, you will struggle in your life. You need deliverance. So get in touch and get delivered. Also, regani vanangotaura rimwe dream, vanhu vakawanda, especially vari muno mandakagara muno, vanorota achikwira muti kana kuti mugomo, then akuda kusvika kudenga obva angodonha. Kurota uchidonha ende usingasvike kwakudonhera kwacho. Izvo zvinoreva kuti kune mweya urikuda kukuita pull down, wambenga watombosumuka sumuka, but urikuda kudzoserwa mamzero. So you need deliverance. I don't know why I'm speaking to right there, but I'm seeing a lot of people on this broadcast having that dream whereby they fall down or they wake up before reaching the climax of a mountain. Aha. Okay. Hands good in. Amana, hapana ari kundiverengera ari kutiza madreams. Okay, Brian Goni Mzabazi is saying, is it biblical to be married to spiritual beings? No, I wouldn't want to call it biblical. It's demonic. Maybe you wanted to say, can that be qualified by scripture? You see, there are things that you might not find in the Bible, but the Spirit of the Lord reveals those things. It's common knowledge that if you dream having sex in your dreams, it's a bad dream, things will go haywire. People who have that dreams will go broke. People who have that dreams will not be married, will not enjoy their marriage addressed. And you tell me, if you come to me and tell me I dream that kind of dream, you will manifest one time. So it's true. Okay. Pana nera ari kuona randisina kuverenga here apo. Ndiri kungotry kutsvaga wandiri kuona.
anzi kudi. Okay. I can't locate the dreams now. Okay, ndapedzera rekugerwa nditi. Apostle kugara ndichirota trying to cross. Okay. Ndinewo pedza ndani 2 days ndichirota man of God. Kurota ndichipiwa mari. Eish. Mbaradzi ravharwa. Ndorota mvura ichinaya chaizvo inotondinaya asi ndinozopinda zvangu mumba asi inomboramba ichingonaya dzinondinetsa hope idzi. Kokurota uri kumusha nguva zhinji asi wane makore wabvako. Okay, so the first one means there are things that God is dealing with in your life. Kune mweya yetsvina iri kuda kubviswa, but you now need to know how to cooperate with God. You now need to know how to cooperate with God who is cleansing your life. The second one, you are being haunted by generational, foundational spirits. Evening Apostle kokurota ndapona matwins handina pamuiri. It means God is blessing you. This one is a blessing. A double blessing is coming to you. In the name of Jesus. As Apostle, I'm not pedzisa what dream yekuona tsoka. Yekuona tsoka. Today, panachiti kufamba usina kupfeka boots. I was saying it means the devil is tempered with your security. So anything can attack you anyhow, any minute. Hauna security, hauna covering pa life yako. You are vulnerable. Kana uchifamba rota uchingofamba usina kupfeka boots. Good evening Apostle. Kokurota uchiburuka pai. No uchiburuka pai. Machuma no uchiburuka pai. Hana machuma kokurota uchiburuka. Hey guys, I have spoken a lot. I pray for everybody who is watching. May you never dream and forget your dream again in the name of Jesus. Avo vanorota uchibururuka. I meant flying. That you have to pray against initiation into witchcraft. Kune mweya yeuroi. Kune mweya ye witchcraft. That's what I'm hearing. So you have to say, I don't want that spirit that flows in our generation, in our family. I pray that you will not forget your dreams. Amen. And I pray that you always meet with an interpreter who knows how to interpret your dream in Jesus' mighty name. Yes. God bless you, good people. Thank you for joining us tonight. Let's meet again. You will see an advert. Follow us also on Apostle Try Emmanuel. That's my page. Like that page, follow that page, see what God is doing with us. God bless you so much. I hope you have learned something. Don't forget this very important thing. Don't take your dreams for granted. Don't take your dreams for granted. So the next time you see me here, I'll be dealing with what? Manjuzu. Chimbonyora kuti manjuzu kana wauri kundinzwa. Tinenge tichidila nemweya yemanjuzu toda kuifumura ya
vanasikana vapedzwa mumataundi umu nekujoiniswa nekuinitiatwa nekujoiniswa that underworld kingdom. Meta mari 2 months, 3 months, but the rest of your life and the rest of your generation will be bound. So the next topic is manjuzu, but we will continue. Dreams is a lifetime thing. We will continue to interpret your dreams and to help you, to guide you, to mentor you into your deliverance. So God bless you so much. Enjoy your Sunday tomorrow. Please go to church. Majita.